Right, muri dzonanzwa chichemo chenyu. Hanzi first pana vanhu vandataura pandataura video. Ndataura Flex H ndikati Flex H anoimba. Saka indofara song yake kuti the one step topping down kete sekusiya kipaka dona nemanede let's talk less total movement chete vara tiri vara window vara kete. From there tara Master H tara ngoti ndoimba zvidiki kuti chigamba kuvana bende wadina mutsegbende inyanyere dende ndavadza mangenda tiri malati. Tara next one then Enzo kandi smart rinotangira kutsoka uku smart rinotangira kutsoka uku but young German asana nyatsoketa voice rake mimi ndinyatsori master tunoti ndona song yacho ndonyatsorwa naye tonda zopesana na young German.